Ndikukwazisei sekuru? Aiwa, tinosimba. Wakadi mzukuru? Tiripo, makasimba here sekuru? Aiwa, tinofara mzukuru wangu. Handizvi kwakadiko kuno? Aiwa, kuno kwakanaka. Manga marova kamusi Saturdays kuti tiuye. Mama amboenda kupiko? Aiwa, ndinotenda mzukuru. Tateguru vanga vakambobuda mumasango. Vanga vaita semunhu wanga aramwa vazukuru dziri nhano dzechivanhu dzatinenge tichiona kuti aiwa nhano iyi neiyi inenge ichida kuti iteedzerwe sechivanhu, sevanhu vechivanhu, tinongopinda pachivanhu ichocho. Saka ndiri kufara zuva ranhasi kuti ndakwanisa kusangana nevazukuru vangu vanda ndine nguva yakakura tisati taonana pachivhitivhiti. Vazukuru, sekuziva kwenyu kuti tateguru wenyu Gude ndiripo, sekubatsira kwandinoita ndine zvizhinji zvamunoona vazukuru vangu zvandakaita muzvivhitivhiti. Saka tateguru wenyu vadzoka mudare vane nhau yokuti aiwa vazukuru, chiuyai kuna tateguru wenyu musangane natateguru wenyu. Vese vane matambudziko avanavo, angava okusarorwa, ekuzvitakura chaivo, tateguru wenyu vauya vakakugadzirirai zvavakakugadzirirai kubva kumatare kwavo kwavanga vari. Vese vari kushungurudzwa, vazukuru nemakororo. Ndofunga vazukuru vangu ndine nhano dzevazukuru vamunoziva vandakashungurudza panhau dzekumakororo. Saka ndinoti vazukuru vangu muri kunze kwenyika, mese muri muno munyika yeZimbabwe, ndinoti sunungukai kuti musangane natateguru wenyu pachivhitivhiti, mubatsirike pazvirwere zvakafanana nekenza. Ndinoti sunungukai vazukuru, nezvirwere zvakafanana nezvirwere zveshuga. Chisunungukai vazukuru kusangana natateguru venyu. Vese vanoti handane nguva, handisi kuroorwa, handisi kushanda, ndiri kudai. Saka matambudziko iwawo ndiwo handiri kutaura kuvazukuru vangu ndichiti chisunungukai, ndiripo tateguru venyu Gude. Asi ndauya kuzoti aiwa vazukuru vangu, ndine nhamba dzandiri kuda kuti vazukuru mushandise pachivhitivhiti dzamunofanirwa kuti musangane natateguru venyu pazvichemo nezvamunenge muchida. Nhamba idzodzo ndichakupai vazukuru, makasununguka. Chero nguva ane dambudziko rake kuti apinde pachivanhu chasekuru Gude, ipapo vazukuru vangu ndinoda kuti ndikutendei zvakanyanyisisa. Anoda kudzidza chivanhu ngaasangane natateguru vake Gude. Aiwa, tinotenda sekuru. Vari kuzvizwa vazukuru venyu, tiri ipapo sekuru panyaya yekuporesa. Ndaida kumbobvunza kuti musikana mukadzi uya wegumbo, ane gumbo ranga rakazvimba kunge duri riuya, makazombotaura naye here kuti ari sei mazuva ano? Aiwa, ndinotenda muzukuru. Muzukuru uya pari zvino ndinoda kupupura ndichiti ndakamurera mudare akasvika padanho rokuti izvezvi akukwanisa kuzvishandira basa rake, akukwanisa kuchengeta mhuri dzake dzanga achikoniwa kuti azvishandirewo. Vamwe vangadaro vasina kunge vakaona kana kuziva kuti dambudziko remukadzi uyu rakanga ririrei. Mungatsanangurire here muri mhuri yeZimbabwe kuti mukadzi uya akauya dambudziko ranga ririrei paakazotirega ndiende kuna sekuru Gude
uye zvakasvika sei kwamuri? Ndinotenda muzukuru wangu. Ini chandinoda kutenda ndechekuti padambudziko iye akazvipira pa TV, pa Sly Media TV, kuti aiwa mukoma Sly, ini ndatambura, hakuna here angakwanisa kundibatsira padambudziko irori. Mukoma Sly ndivo vakazotsvaka tateguru ndikakwanisa kugamuchira, asi ndakambotya kuvhunduka nokuti ndakaona ndiri panyama ndisiri pamweya. Saka nhasi ndiri kuti aiwa mhepo yatateguru Gude yakapedza dambudziko iroro. Munhu anga ane gumbo ranga rine bundu ranga rakakura 20 kgs, vamwe vakazviona, asi nhasi munhu akukwanisa kuraramisa mhuri yake. Saka tateguru Gude havadi munhu anovata nepfungwa asinga ashandi, kana kuti munhu asinga ashandise pfungwa dzake. Saka vazukuru tiri kuti kana uchida kuguta, mhanya kuna sekuru Gude uwane kurarama munyika ino yeZimbabwe. Vazhinji vanenge vachiti zvakaoma, asi ini tateguru wenyu ndinoti hazvina kuoma, nokuti inyika yechivanhu. Nhasi tikapinda muchivanhu tichiteedzera chivanhu chedu, mazviro kwazvo hautadzi kuyambuka muzukuru wangu, nokuti matambudziko mazhinji mamwe anenge achida chivanhu, chokuti iwewe uitirwe chivanhu, uwane mbereko pasina gwenzi. Mamwe matambudziko kuti haurorwi, panoda chivanhu chinoitwa kuti iwewe umise musha wako. Saka ndataura shona hombe, vazukuru vangu mese muri kunze kwenyika, nemi mese muri muno munyika yeZimbabwe, ndinoti vazukuru vangu makasununguka kuti musangane natateguru weye. Aiwa, tiri kuzvinzwa sekuru. Muchandiregerera nhasi ndinoda kuti mumbotaura nevamwe vari kutanga kukuonai paSly Media zuva ranhasi, nekuti tane mamwe masubscribers vamwe vanyowani vakuona Sly Media pamakambotaura navo paya vakanga vasipo. Saka ndoda kuti mutsanangure mamwe matambudziko amakamborapa musati mauya paSly Media, zvimwe zvamunobatsira kana kuti zvamunoti izvi ndakambobatsira kwakati zvikashamisa, kungave hameno chero kwamanga muri ikoko, mungambotsanangura here mamwe matambudziko amakambobatsira? Aiwa, ndinotenda pamhomo yeZimbabwe. Ndine misha mizhinji senzvimbo yeGuruve. Kuna mai vakashungurudzwa zvakanyanyisisa nemurume wavo, vachihurirwa mhuri ichitambura. Tateguru vakagamuchira nhau yamai ivavo kusvika tateguru vabudisa gwenzi ravo remajuru vakapa mudzimai iyeyo, zvikamunakiravo akaripwavo nemota nedzimwe mari, kureva kuti tateguru venyu panhau idzodzo dzeruzhowa, kuti aiwa ndane mudzimai wangu ane tsika yokuti gumbo mumba gumbo panze. Tateguru venyu ruzhowa vanarwo rwokuti musha uchengetedzwe usapinda makororo. Sekuru Gude vanozvigona zverunyoka neruzhowa rwokuti ruzhowa zvakasiyana here? Runyoka neruzhowa zvakasiyana? Chinongori chinhu chimwe chete. Zvakafanana ndikarima munda wangu wechibage, ndinoisa ruzhowa runyoka rwokuti munhu usatora chibage mumunda, usatora mbeu yandinenge ndarima mumunda. Saka chinongori chinhu chimwe chete. Aiwa, mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa sekuru. Pambavha apa hatanetswa nevanhu mumacomment section kuti kuna here sekuru vanogona kusota mbavha? Munozvigona here tateguru Gude? Right, ndinopupura muzukuru. Ndine nhano dzimwe dzevazukuru vandakabata
makororo ndikavaisa pachivhitivhiti ndine danho rokuti ndabata makororo iwawo ndine mudzimai akabirwa mota zvakare. Mudzimai iyeyu abirwa mota, tateguru vakashandisa gwenzi ravo mune akatorwa njere akasvika pakuzosunungurwa natateguru vaona kuti aiwa gwenzi riya ravakateya ndo rakasungwa iri. Right. Aiwa tiri kuzvinzwa tateguru. Saka mamwe matambudziko tiri ipapo tibva tangopedza pematambudziko tanzwa ruzhowa, rukawo nembavha munogadzira zvimwe tiri ipapo tibva tangopedza. Zvimwe ndezvokuti vazukuru vese vari kunyanya kunzwa kuti nyama dzangu ndamboenda kumachira machena, ndapindawo muzvipatara, ndapinda papi, asi ndinoti danho rasekuru Gude rakauya kuzotakura matambudziko evazukuru. Ndichitsanangura kuti sekuru Gude ndiyo mbire, kana ndichiti mbire kureva kuti ndivo munhu vakapiwa donzvo rechiedza chenyika. Vanenge vachida kuziva kana kunzwisa kuti sekuru Gude sei riri donzvo rechiedza chenyika, vakasununguka kudzoka nekusvika kwasekuru Gude kuti vakwanise kusangana navo, vakwanise kudzidziswa danho iroro. Aiwa ndizvozvo sekuru. Ndizvo I think ni mataura zvese zvanga ndichida kubvunza. Tichisvika panyaya yemanhamba, mataura imimi kuti pane manhamba aimboshandiswa nevazukuru venyu, mukutaura imimi kuti makachinja nhamba. Saka ndichakupai mukana uno kuti mutsanangure nhamba yacho muchidedzera imimi manhamba acho amaakushandisa kuitira kuti vazukuru vasarambe vachifona nhamba dziya dzavaimbofona kare. Izvezvi maane dzimwe nhamba movaudza futi pamaakuwanikwa kuti maakuwanikwa kupi, so that vazukuru havazorambe vachirasika kuti vasangane nasekuru. Ndinotenda muzukuru. Ndinodzoka zvakare ndichiti vazukuru vangu, kudzoka kwandaita pazvivhitivhiti ndiri kuona kushungurudzika nekutambura kuti aiwa sekuru varipo here, sekuru zvechokwadi vadzoka. Saka regai ndikupei mukana vazukuru kuti munditsvage chero nguva pazvivhitivhiti mukwanise kugamuchirwa nekubatsirwa zvakajeka natateguru venyu vazukuru vangu. Ndakuchishedzera nhamba dzebhadhi dzasekuru Gude 078 022 986 ndo dzebhadhi. Neti 1 i071 31 563 997 ndodzokora zvakare dzebhadhi i071 dzenet 1 071 31 63997. Right. Aiwa tazvinzwa sekuru nhamba dzanzwika. Makuwanikwa kupi sekuru? Ndinotenda vazukuru, ndiri kuwanika muFidelity imomo mandaigara. Ndakangochinja nzvimbo badza asi muri imomo muFidelity, muri muHarare. Aiwa tinotenda sekuru nenguva yamutanwe tiri tese matidaidza mukati yaimumbonzwa kufamba kwandakaita zvandadzoka nazvo. Aiwa tazvinzwa sekuru. Ndichakupai mukana unoyu kuti muchionekedzana nevazukuru venyu pano paSly Media TV. Aiwa, tinotenda, ndinonzwa kufara vazukuru vangu. Ndiri vazukuru, ndiri sekuru
venyika. Saka ndiri kunzwa kufara ndichitaura ndakamira satateguru wenyu akabata pasi rose ndiri ziso renyu vazukuru. Zvakakosha kuti tateguru venyu vakwanise kukubereka imi pamatambudziko amunavo, muchifambidzana natateguru venyu panhano dzokubatsirana. Vazukuru vangu, ndinoti muve nezuva rakanaka. Vazukuru vangu vanoda kunzwisisa, vanoda kuziva zvakawanda, makasununguka vazukuru kufona panhamba idzodzi dzandacheta paTV, mukwanise kusangana natateguru venyu. Ndinotenda parudo rwenyu vazukuru vangu, neutungamiriri hwese ndinohutenda, nematare ese ndinohutenda, nokuti chinonzi tateguru munhu mukuru anenge ane utungamiriri hwakakura. Saka izvozvo ndinoti vazukuru vangu muve nezuva rakanaka.